director, Tinetwa Zambara Patrick, senior economist with the Reserve Bank of Zimbabwe. I am the Harare Province Zig Awareness Campaign team leader. Saka zvatomuda isusu mudunhu rino rose reHarare tiri kufamba nzvimbo dzose kusvikira kunana Gazebo, Mabvumvu, Solomeo, Ruwa muno muchitungwisa takaita mukana wakanaka tikafamba even na Minister of State vatawengwa tikashambadza shoko donzvo rekufamba uku tinoitira kuti panotwa chirongwa choga nenyika chekunza mari inowani tine matambudziko emakoronyera avo vanouya nemari zvatechiti zvidhura kana kuti mari dziri feki izvo zvinobva zvaundermina acceptance neconfidence market. Saka isu tiripo kuitira kuti vanhu vange vachitambira mari inowani yenyika mushure munge vachinge vachiziva mafeatures ari pairi kuti imari iyi yakambomira sei, kunaka kwakaita kunge tichishandisa mari kunobva papi ende toita sei ende nekuvazivisa zvakare kuti vaya vane vaita mabasa akaipa vachitamba nemari yezigi vanoitwa sei ende mutongo wavo wakaita sei. Saka izvo zvose izvi tinozviitira kuti vanhu vazive kuti mari inowani yeZimbabwe izigi ende zigi ndo nzira imari chete yekuenderera mberi nekupundutso munyika yedu yeZimbabwe. Kana kuri kune vakomana vari kuita zvekutamba nereti vachidzikisira ivo value yemari yedu yeZimbabwe, tine urombo pari zvino mutemo wavepo tiri kusunga kunyanya kuburikidza nebazi redu reReserve Bank rinonzi Financial Intelligence Unit which is inoveyo FIU kuburikidza nemapurisa nevamwe maagenzi edu enyika. Saka tiri kuti isusu siyanai nekutamba nemari yenyika, siyanai nekuchinja mari yenyika. Harisi basa, harifanira kunge riri basa iroro, tsvagai mamwe mabasa apa hatisi kudzokera mumashure. Panguva ino munosangana nezvakawanda, siyanai nazvo. VeReserve Bank vatoya pano vakadzidzisa munhu wese ari kufara kuti zigi ndiwo musimboti wenyika, ndiwo unoita kuti mumwe nemwana wega ararame zvakanaka muno pasina kana mumwe chete achakwanisa kuiramba. Zigi ndaramba rakasimbiswa, takamba takarisimbisa isu muno muchitivisa kati hakuna anenge abatwa achichinja mari haasi kuzomira, anofanira kuendeswa kuchitokisi nekukurumidza nhamba dzekuti tifone dzese tabva tazipuwa, nekuti tikuda kuti zigi redu ndo retinoda kushandisa muno muZimbabwe, zvokuti kana zvichitoita taitobvisa US racho tishandise zigi redu nepamusana pekuti ndiyo mari yakasimbiswa negold pasi rino rese. Mukana kubvunza nyangwe vana America vana mari idzodzo, tisu tine zigi redu retikuda isusu semadzimai. Sanhasi sose kwauya vese veRBZ varatidza kuti zigi redu riri kushanda. Saka sekudzidziswa watiri kuitwa nhasi necase, kudzidziswa kubika sipo, kubika chii, saka zvakaro tinotenga nemari yedu yemuno muZimbabwe kwete tichishandise mari yekunze, asi taona kuti zigi riri kushanda. Saka mishonga yatichashandisa pakugadzira mishonga yaticha madrink film, dishwash nedishwash nejiki zvichatibuditsira nezigi. Tinenge takukwanisawo kutengawo tega maproducts edu tichishandisa zigi redu. Saka masanctions ndo anga akatisungirira kuti tisanyatsoita zvinhu tichingoda kushandisa mari dzekunze. Apa mutungamiriri vakazonyatsotirangarira vobva vatigadzirirawo mari yedu yemuno muZimbabwe kuti tinyatsoshandisawo mari yedu yemuno muZimbabwe. Aiwa zigi rakakosha nekuti tikada kunyatsotiritarisa rinenge rakutokunda dzimwe nyika. Aiwa zigi redu rakakosha, ngatirishandisei semadzimai ezvino tine zvakawanda zvatinenge tichida kuita. Kudhara taiwanzoda kushandisa mari yekunze, but iye zvino taane yedu yakukwanisawo kuti tihodhewo tichitawo semadzimai tichitawo maprojekti edu tichishandisa zigi redu.